kumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinacho chiri kupiswa zukuru chandinoda kuti mubate netauro nyoro handiti kuitira kuti musazotswa zukuru. Asi ndisanda kuzivisai kana kuratidzai nyaya yandinayo. Usati subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza video richipisa, you will be notified. Chizurudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. Ndinokutendai vese vanoti support vanotsigiri vedu. Ndinokutendai vese vatiri kutadzira pano pachannel. Aiwa, tinokumbira ruregero, hakusi kuda kwedu mazviwa. So inzwaika Prophet Passion Java mchazowa akunzi Dr. Prophet Passion Java anditi nekuti ari kunzi iye ane akakepewa doctorate, mufananidzo ndori papa. Atenawo doctorate degree ndichiremba. So hatisuzwa ndowebhaibhiri because anga akabata bhaibhiri, chiremba webhaibhiri anditi ndidokta wesoko raMwari. Kudzidza kwanaka anditi. So anenge akunzi Dr. Prophet Passion Java. Ndochandauya kuzivisai kuti aiwa mukomana ane imwe title andi yawedzera pamatitle amamuchiziva, ane title yeuchiremba yadhokotera. Dhokotera wetheology, I'm sure. Zvebhaibhiri izvozvo. Mazadzi Olive akazotorere panga kuchitungisa kwaseko azotorere mazadzi zvazodi because panga ameno maresults anenge asina kutozotora paakanga Olive. Alright, zvisinei chiremba Passion tichiti makorokoto nekudzidza kwakadai. Ndochatizokuzivisai mukazonzwa akunzi zviti doctor muzoti zvakabva nepi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Anongoti pfirinyi havasi uncle. Much love.